Madikani mfaro wangu sangana zvakare nemi pane rimwe vhiki pane rimwe zuva tichipanana dzidzo idzodzo asi regai ndikutendei zvakaperera nokuti tiri kuona muri kufarira Facebook page yedu inonzi Mai Chisamba Show Official, YouTube yedu inonzi Mai Chisamba. Saka tiri kukuonai kwese ikoko maita zvenyu zvamunoda nezvatinoda kupanana mazano makomo anopanana mazano. Asi tapinda muchikamu chanhasi regai ndipe kutenda kwakaperera kuvakotseri vedu vedandemutande. Masaisai atinawo atiri kutaura tiri paari tinaapiwa nedandemutande. Mai Chisamba Show is powered by Dandemutande. Vadiwa vatariri nevatereri nedandemutande zvinoendeka. Regai timboona kuendeka kwazvinoita. Tiri kumbonhonga dziri tsumo padzidziso dzedu. Tiri kumbonhonga iri misoro yenyaya nekuti isusu basa redu nderekusumudza ndudzi dzedu netsika nemagariro, chindevere chedu, chishona chedu, chivhenda chedu, chikalanga chedu, chikorekore, zvakawanda zvese zviri 16 zvinokwana. Handiti nhasi tati mbira yakashaya muswe, nekutumidzira, nekutuma yakashaya muswe, nanhasi haina kana muswe. Vamwe vangashamisa kuti ko nyaya iyo yabva kupi? Ndoda kukupai karungano kacho muchidimbu. Kare kwazvo musikavanhu anove Mwari akaona mhuka kuti dziri kutambudzika nenhunzi, dziri kutambudzika, hadzina miswe nekuti hadzina maokoka. Kubva miswe yaunganidzwa, miswe yakasiyana siyana, miswe mihombe, midiki, mupfupi, yakaita sei, zvikabva zvanzi kumhuka dzese munhu wese ngaanosarudza muswe unomukodzera. Mhuka dzakawanda dzakaenda, shumba yakaenda ikanotora muswe wayo ikatanga kupembera ikaenda, mahachi akaenda akanotora miswe akapembera, masquirrel atingatauri nechirungu, vatsindi nezvimwe zvakadaro vakaenda. Zvino mbira zvayaita yanga yakagara pamugwagwa panzira ichingoti ikaona munhu, kana makuenda ka mubva manonditoriruzi muswe zihombe, ndikuda rakadai ndinoda rine mamvere rakadai. Munhu oti zvakanaka. Munhu ikoko akangosvika akatora imwe mhuka ikangotorawo yawo muswe, yabva yakanganwa zvekuti yarayirwa ka, inenge yakupembera nekufarira muswe wayo. Saka miswe yese yakapera, mbira ichingotumira. Saka chiko chiri mudzidziso yenyaya yedu. Dzidziso iri munyaya iyi ndeyekuti sarudzo yaunoita ndiwo upenyu hwako. Sarudzo yako ndiwo upenyu hwako. Nekuti sinoti upenyu idunga munhu. Tinozoita zvedu zvekuti tiri mumuri, tiri vana vanyamunhu, tine ukama tiri dzinza rimwe chete, tiri nharaunda, asi chinotanga hudunga munhu. Uzvarwa hwako iwewe neni ndiwo munhu, ndiyo nyika, ndiwo upenyu. Saka iwewe sarudzo yako yeupenyu yauri kunyatsoona kuti ndasarudza izvi ndezvipi. Apa panapa tiri kutaura nesarudzo dzeupenyu. Mukati meupenyu mune sarudzo dzakawanda chaizvo, asi sarudzo dzimwe dzinotishayisa miswe. Nekuti tine sarudzo dzekuti shamwari yangu ndiani, dzekuti sarudzo yekuti wandichafambidzana naye muukama hwewanano ndiani, sarudzo yekuti ndoda kunogara kupi, sarudzo yekuti ndinoda kuenda kupi kunoshanya. Dzakawanda sarudzo dzeupenyu, asi idzodzo sarudzo dzikakanganisika dzinopedza uzvarwa hwedu, dzinopedza unhu hwedu, dzinotipa matambudziko, dzinotishayisa zvatanga tichifanira kuti tiwane. Vamwe vanotumidzira. Panapa dzidziso iri kuti zvaunogona kuita wega uchazvigona ita. Nguva yekutadza kuita zvauri kuita nhasi ichasvika kana Mwari vakupa nduramo noupenyu. Nguva yekutadza kumhanyira zvaunoda kuita wega ichasvika, yekutoti ndanga ndichida kuita zvakati asi ndazvitadza. Pada neurwere, ndanga ndichida kuenda zvakati, pada nekushayiwa, ndanga ndichida kuita zvakati, pada nekumanikwa. Saka sarudzo yatiri kutaura pano ndeyekuti zvaunogona kuita nhasi uri kuzviita here usingatume mumwe munhu. Kune vamwe vakatadza kuwana changa chatosvika mumaoko kuti amai nini mozopfura nekwananhingi mondigirawo zvakati, zvanzi kwakauya zvakati, saka munonditorerawo. Amai nini vaiva nongosvotorawo zvavo voenda. Pada vanokanganwa.
chamunofanira kuziva murwendo rweupenyu ndezvekuti ukatuma mumwe munhu zvinokukoshera iwewe hazvimukoshere sezvekukoshera kwazvinoita iwewe. Zviri pakati pemwoyo wako zvinokoshera iwewe kupfuura wauri kuda kuti akuitire zvinhu izvozvo. Ndosaka muchiona dzimwe nguva muupenyu munhu akati ai ndiri kufarira zvakati mumwe munhu anozvirerutsa kuti haiwawo izvozvo handimaona zvatosiyanaka. Asi iwe wanga uri kuzvibata nepamusoro-soro chaizvo, kana kuti uine chidaka-daka chokuita chimwe chinhu, mumwe munhu oti ko ndo zvauri kutsamwira, ndo zvauri kufarira, ndo zvauri kupunyairira, zvinosiyana. Saka isi tiri kuti ngatiregei kuita sembira, rock rabbit, izvo zvimagini pig zvisina miswe izvi. Miswe yakapera, dzimwe mhuka dzakangoona kwasara chistabhu chidiki-diki chakadai, ungoisa ichocho, asi hachigone kupuma nhunzika icho, hachigone kuita zvinhu zvakawanda. Saka iwewe muswe wako wakasarudza muupenyu uri kukuitira chii, uri kukufambira chii? Chidzidzo ndechekuti sarudzo, asi hatigone kuti zvatasarudza nhasi zvibva zvayera nhasi, hazvigone kudaro. Nekuti kana tikarima, ngatimbotorai semuenzaniso, tikarima chibage chedu nhasi hachitumbuke nhasi, hatichidye nhasi, pane nguva yekufamba ipapa, asi hatichikanganwe. Kana tachiisa mugomba hatichikanganwe, tinoramba tichingonotarisa, tasakurira, taita sei kudzamara tachibata. Regai nimbotarisa shamwari dzedu dzatiri kutandadzana nadzo kuti zviri kufamba sei, tichikwazisana. Ndinokutendai nokutiteedza. Aha, panapa ndina Pamela Mapondo. How are you mama? I'm good. Tinofara mwanangu. Tinatendai gutu, makadeya mai vedu. Tinofara chaizvo, tendai. Ndinanetsai chipo Matondo. Maswera sei mama? Ndaswera zvangu. Nekuti kwatiri kunogo, aiwa kuswera. Kune vamwe ndoziva kuti usiku, nguva dzakasiyana-siyana nekuti tiri kutaura nenyika yese. Nai. Panapa pana Pamela Nduna Tom. How are you? I'm good. Fungai Matondo. How are you mama? Auya zvakare, ndinofara mwanangu. Nensi Chizawari. Makadii Mai Chisamba? Aiwa ndinotamba zvangu. Chibanda Media. Wakadiko mwanangu, hanzi connected. Ndinofara kana tabatana mumasaisai. Faith Katsande. Hello mama. Hello Faith. Emi Damba. I enjoy the show. Ndinofarawo kutandadzana nemi Emi. Tinanetsai chipo Matondo. Hanzi well said. Tinotenda zvikuru kana tiri kufambidzana tichiteedzana imomo. Dzidziso iri pano ndeyekuti iwewe ndiwe upenyu. Iwewe ndiwe munhu anoita kuti mhuri yenyu igonzi muri. Iwewe ndiwe munhu anoita kuti paushamwari hwenyu pagonzi apo pane shamwari. Zvino izvozvo tinovarairwa, tinokanganwa. Kana tagara mukati memhuri dzedu ngoti ndiri mwana muno, indiri mai muno, ini ndiri baba, asi pano nhasi tiroda kutaura nekuti sarudzo. Munhu wese akapiwa sarudzo yekuti chinhu chaunosarudza muupenyu chinokuitira zvakanaka. Ukasarudza kuve munhu anongorwisana nevamwe vanhu, pada kana shamwari dzacho dzinonetsa kuwana. Asi ukasarudza ushamwari hwakanaka, kufara nevamwe vanhu, kubatsirana nevamwe vanhu, kuita zvinhu zvinoteedzwa zvine zvinodiwa nevamwe vanhu, zvinoita zvakanaka. Mhuka yatataura panapa Mbira, imhuka yanga ine nungo chaizvo. Asi iyoyo yakatotanga kuona dzimwe mhuka dzichienda kunotora muswe. Miswe iyi yanga isiri kutengeswa. Ndo chimwe chidzidzo chiripo. Musika vanhu akangounganidza akati munhu wese, mhuka yese ngainosarudza muswe wayo. Zvanga zvisingatengeswe. Mukati meupenyu tiri kutadza kusvikira zvimwe nekuti zviri kutengeswa. Asi mune zvakawanda zvisingatengeswi zvatiri kutadza kubata. Zvakawanda zviri mukati meupenyu asi tiri kuita sarudzo dzisiriridzo. Mukati meupenyu hwedu mune rudo chairwo, harutengwe. Rudo chairwo, kuzvida iwe pachezvako, nekuti kana wazvida iwe pachezvako zvinofashukira ugona kuda mumwe munhu. Kuna vamwe vanhu vasingagone kuda vamwe vanhu. Munonyatsoshama kuti asi ava nhai wavanonyatsoda ndiani? Mukati ninge handimudi, mukati ninge haaiti, mukati ninge haaite, vavanonyatsoda chaiye ndiani? Zvinhu zveupenyu zvisingatengwe nemari, zvisina kana mutengano wegudo kuti ndokupa ichi mozondipa ichi, zvakakosha.
nzwisiso haitengeswe, haitengwe, isarudzo iyoyo yekunzwisisa. Nekuti kana mumwe munhu achitaura tikanzwisisana, vamwe havateereri. Kana mumwe munhu achitaura havateereri, aiwa ka vanotaura kachirungu kechitorwa kevatorwa vanoti listening is a skill. Umhizha kugona kuteerera. Kana vamwe vanhu vachiteerera iwewe uchiteererawo unenge uchinzwei. Zvakanaka, nzwisiso chaiyo. Pane zvinhu zvinogona kunetsa, kukakatana, bvacha-bvacha, asi tinouya pakati. Upenyu uhu sarudzo ndeyekuti ndiri kurarama nevamwe vanhu mukati meupenyu. Haurarame uri wega. Ukararama uri wega, unogona kututumara kusvika paunoda. Asi kana uchigara munyika yekuti ndonoshanda kune vamwe, ndonogara mumba mune vamwe, ndonogara muguta rine vamwe, ndonoita basa kune vamwe, tinotoita inonzi pachirungu compromise. Compromise. Asi iroro shoko rekucompromise rokuuya pakati kuti ndinzwirewo zvataurwa nasekuru tigonzwanana, ndinzwewo zvataurwa namukoma tigonzwanana, ndigonzwewo zvataurwa nemurume wangu kana kuti nemukadzi wangu tigosvika pakati. Kana tatadza kusvika pakati, hapana kwatinoenda neupenyu. Hapana kwatinoenda neupenyu. Tinogara tiri munhu uye akasuwa. Dzimwe nguva unofunga kuti vanhu havakude. Hapana munhu angaite basa rekuti anoswera achivaka musha, achivaka nyaya yekuti ndoda kumuvenga chete Susan uyu, handimude chete uyu Nora uyu, handimude chete. Nguva yacho yekuswera munhu achikaka zvisina basa izvozvo hapanayi. Asi iwewe nesarudzo dzako, inini nesarudzo dzangu, ndikatadza kuuya pakati nevamwe, tinogona kutaramuka. Tinogona kutaramuka. Handisi kuda kuti tinogona kupunzika, nekuti kana tapunzika kusumuka, kana wapunzika zvinonetsa. Saka ndati tinogona kutaramuka, kuitira kuti kana todzoka, kana tikangotaramuka, tinogona kudzoka pakati ipapa. Kune vamwe vanhu vane hunyope chaiwo. Iyo nyaya yekutuma ndo yataita semusoro wenyaya yedu, kuti Mbira yakashaya muswe nekutuma. Kune mumwe munhu asingagone kana kusumuka, iye asingarware, asina chiri kumunetsa, anodaidza munhu ari panze apo kuti Terence, Terence. Kudaidza kwacho ikoko kunotomutorera kana maminitsi maviri munhu auya, unzi ndipowo remote irapa yaakatarisana nayo. Handiti ndipowo mvura ndinwe irapa. Handisi kuti hatingatumane, tinotumana tichibatsirana. Asi Mbira yakashaya muswe nokutuma. Ndosaka dzimwe nguva ukatadza kunozvitorera mvura yako, kana wazoigirwa nemumwe wakutanga watarisa glasi remanje kuti harina kusukwa iri, mvura yacho ine mabvondwe iyi, ichi chakadai, nekuti hauna kuzviedza kuzviita. Asi kana takura, aiwa, tinoda kubatsirwa. Kana tichinge tisinganzwe zvakanaka, tinoda kubatsirana. Kana tichinge tiine zvimwe zvatinoita, tinoda kubatsirana. Asi tiri kuti dzidziso yeupenyu ndeyekuti unorarama sewakazvarwa uri wega, asi muchibatana pane zvese zvamunoita. Ini ndinofadzwa nevakomana vekukombi. Vane matauriro ava vanoita kuno kumusha kwedu kuno kuZimbabwe. Vanenge vachiti kana muchienda kunokwira makombi aya kana mabhazi, vanodaidzira kuti one ari ega. One ari ega. Kunyange vachikuona kuti uri kufamba nevamwe vanhu, vanokudaidza kuti one ari ega, kuti uzive kuti aiwa, ndinofanira kukanda nhano yangu, ndinofanira kusumudza bhegi rangu, ndinofanira kuita zvakati, kuita seuri wega. Nekuti munhu wese akashanda seanga ari ega, mufunge hatina patinombonetsana mukati memhuri dzedu. Nekuti munhu wese anenge ari mushandi, nekuti munhu wese anenge achifunga, nekuti munhu wese anenge aine muono. Kana tikaita se1 ari ega anotaurwa iwayo, iwewe neni ndozvatiri kuedza kuita. Tiri kupanana mazano panoka, hanzi mazano marairanwa, hanzi kana uchishumira vamwe newewo zvishumirewo. Neniwo ndinoda kuzvidzidzawo zvandinotaura izvozvi, nemiwo ndinoda kuti tidzidzisane. Ndiri kuona zvamunotinyorera pamasaisai zvakanaka zvakawanda. Ngatibatsiranei, asi ngatirambei tichingoyeuka kuti Mbira yakazodzinga yashaya muswe. Washaya zvanga zviripo, zvanga zvapiwa mahara, zvanga zviri kupiwa munhu wese nekungoverengera. Mumwe munhu akatanga kuverengera, munenge muchitoshaya kuti achazozviita rini. Achingoverengera, ndichaita mangwana, ndichaita kuswera mangwana,
ndichaita zvakati, ndichaita. Regai tione dzimwe shamwari dzedu zvakare dzapinda dziri kutandadzana nesu. Aha, panapa pana evidence ngwenya. Mazvita tete verudzi, ndinokutendai, ndinotenda. Tendai gutu netsai kombe ari kufara kutandadzana nesu panguva ino. Barbara kurewa hanzi true, chokwadi ichocho. Mashoko makukuti iwayonai, mashoko makukuti amai vedu. Tinotenda nedzidziso, tinotendawo newe tendai gutu. Une zita rako rakanaka rekuti tendai nai. Tungamirai Sorotia. Anzi nyatawo taurai ipapa amai, nyatsotaurai ipapa amai. Mashoko makukutu, ndinokutenda. Tungamirai. Pana fungai madondo, atsoka zvakare musikana uyu kana kuti mukomana uyu. Mashoko makukutu amai, ndinotenda. Nungo dzakashata chokwadi. Ndibhabhura kurewa ari kutaura. Nungo hadzina zvadzinobata mufunge, dzingakunakidze nguva diki diki, asi zvinozobuda mukati menungo zvakawandisa. Pamela Fish, iroro idi rine gwinyiso maiyo. Ndinotenda zvechokwadi rine gwinyiso. Kuti iwewe rarama ukazviimbozvitanga nhasi kuita sei usina mumwe munhu, kana isu vechikuru kana chii, kuti kana uchida kana chinhu ombosumuka unotora, ombodino unoisa, omboedzawo kana ukada kuti ugadzirise. Nokuti unoona kuti unodaidza munhu ka, ndipukutirewo apa hapana uchena apa, anouya kuti obhangaza iwo mudaidzazve kuti hauna kazvina kuchena izvi, ouya zvakare obharabhadza apa obharabhadza. Asi iwewe ukaita wega uchimudzidzisa kuti kana ndati pachene ndiri kureva izvi, kana ndati zvabikika zvakanaka ndiri kureva izvi, kana ndati izvi zvachena ndiri kureva izvi. Munhu wese pachidzidzo chedu chanhasi, rarama sekunge uri wega mukati menyika yese, asi uchiita rudo nevamwe, asi uchibatana nevamwe, asi uchipa sekugona kwako. Vamwe vanhu tikataura kuti kupa uringofunga kuti anondipa mari, anondipa zvekupa zvakawanda. Tsitsi, rudo, nzwisiso, basa reushandiri, zvekupa muupenyu hazviperi. Saka chiringazuva chiye chauda kunokwikwidzana nesu, asi atsanyatsotsvuka zvacho, asi chauda kunokwikwidzana nesu. Asi inini ndiri kuti haikona usakanganisirwe nenungo, usakanganisirwe nekuda kutumidzira iwewe uchigona kuita zvinhu izvozvo. Svika unoona, munoziva kana uchiziva haubirirwe. Kune vamwe vanoudzwa kuti izvi zviri kuita $5 izvi, zviri kuita $5 izvi, zviri kudhura zviri kudini. Iwe uchingoti $5 uringotumira kunge daikoko, unotsotswa ka. Asi ukambotanga wapasvika ogona kuti idi zviri kuita $5, pamwe unoshamiswa uchitoona iwe zvairi $3 kana $4, iwe uchinyengedzwa nekuti watadza kunosvika. Dzidziso yanhasi ndeyekuti ngatiregei kutadza kuwana zvatinoda, kutuma sembira yakapedzesera isina muswe, haina muswe kusvika pazuva ranhasi, nekuti yakarayira dzimwe mhuka dzakawanda. Ndigirewo, izvozvo hazvimbotibatsira. Ndambotaura zviye pakutanga kuti kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata, asi handingagoni kupedza tisina kutenda vakotsveri vedu veDandemutande. Mai Chisamba show is powered by Dandemutande. NeDandemutande vadiwa vatariri nevateereri zvinoendeka. Musakanganwe Facebook page yedu kuifarira, inonzi Mai Chisamba show official. YouTube yedu inonzi Mai Chisamba. Zvakadi kusangana zvakare pane rimwe vhiki nerimwe zuva. Wanirwa enyasha, ndino wenyu Dr. Rebecca Chisamba.